Pedera mambo mutasi. Damira pamberi pedera mambo mutasi. Damira pamberi pedera mambo mutasi. Chokwadi. Jese nchataura zvezwe chokwadi. Bachara sode mosha. Ndirege kulas kwange mosha. Ndikanye bachara sode mosha. Ndikanye pandoras kwange mosha. Marari mbatsiro. Marari mbatsiro. Msoro. Ndamira panapa ndiyetwa Constance Mbumba. Ndauya panapa ngenyaya yangu ya chito Zarimba. Wakapukutawo chituna chemwana yanjadzi yangu chinozi Eliza John. Tazoresa mafuta isusu ari mubox rikazi izvo. Mafuta emazoresa amuna kunyatsozoresa zvakanaka bangu kuti musikana wanga ari wemeka. Saka chido takazosvika takuona aku torejira kuti chituna chiya chiri mubox saka zvakatishamiswa kuti chii chakamboitawo kuti zvidaro. Iri iniri. Igorapera musi wa 16. Gorapera musi wa 16. Saka zvadaro makabva madini. Zvaitika saizvozvo. Yakambobva yambounganidzwa ngemasabhuku ebva vachiti imwe zvemuri muwaridzi wemunhu mafunge kudini. Saka isusu waridzi wemunhu nehanzvadzi dzangu dzadziripo nehama dzangu dzadziripo pakati izvo isusu tatumwa vasewana kuzendai moige. Hapana zvitingagona bakuita. Hazi hapana zvitingagona bakuita sewana wakanga wauya kuige. Mwana hanzvadzi yangu yangashaika. Kazi kuti aino ruoko rwainarwo iye wacho nyakupukute chituna. Wanopedzerana kubva tandosiya zvakadaro. Iye wanga afa nei? Anga ari kurwara. Ndati anga afa nei? Anga ari kurwara. Kurwara nei? Ndakatozwa kuti kurwara ari kuchipatara kujenera. Aiwa. Nditi makamire ndi mamashi. Akati makamire ere? Saka mutadza kuziva. Mamangana nekuzorwa mafuta ya musikati. Munhu afa nei? Ndoka nei. Death certificate makanyoresa kuti death certificate iri kuti chi? Munzai death certificate iri kuti chi? Death certificate panonyorwa kuti munhu afa nei? Azakafa nechi? Ma-acids. Angani ma-acids mndumbu make. Angani madiwe mabu. What is your relationship mimi na Zarimba? Atina ukama nawe. Hamuna ukama? Akasvika sei pabhokisi nemufu? Izwaika imi musatipedzere nguva. Ndoda munhu ari kuziya nyaya. Yangu ye-body view. Tichitora kana chita body view. Maizarima ndopakabva taura nemunhu wangu akagarapo. Vatataura vasvika vapukuta kumeso kwamai ndimai wangu ino vasvika vapukuta kumeso kwamama. Vadzosera tauro kune muningi wangu. Ndopakati izwai. Pakatora jira. Akatitora jira ndinopukuta chii? What was the Andoda kuputa mafuta. Wakauya pandanga ndakamira ndakabata ka50 pangu wasvika votora kachau 50 pangu pakati mafuta ari kumiswa munhu akawandisa da unovapukuta ndopakavadzoka nekajira paimba ngochi ndaitochemura vadzoka panitamisa kajira kai saka ndakazvauzana nasekuru takumakondo zvavaita. Ayo Havana kuenda nako ba. kajira kana kuenda nako wakadzoka wakanopukuta wakadzoka wakandipa yovha wadini nako ndobva ndangu kabata karipiro kakazoiswa paifusira guwa wakabva kaisa muguwa nasekuru kwaruti kakapiswa ndeni akanopiswa panamboti kapiswa vakanopiswa kakaiswa muguwa nemuti izwa Inyaya ipo. Taure inyaya muroi ere muruti. Amuruti muroi katobata zauti ndiakauya. Ndakatika musuwa tanga tichiga sisongo ndisisongo. Ndakashamisika kuona mai taura iwo zvawasumukira ndo zvandoda kutaura twakatora wapukuta kataura wakatanga pukuta nemu saka mese mamakatarisa pana Zarimba ari pukuta bosishamiso zvazvitotishamiso alright mese matarisaka jira akatanga pukuta nemfumo obva peta mfumo obva ada kuisa pachesta jira rakarambopinda apo ndobva zosimudza maoko wasisangu ndopakazopinzira jira remfumo apedza ndobva atora tauro remwana wedu ndopakapukuta futi muta zvinhu zvakasiyana kai izvo zvimwe chete same statement hapana mira iwe musikana sunga wati chiiwe iwe wati chii Maizarimba wakatora tauro remunyin'ina wangu kuvadi vapukuta kachitu vapukuta kumeso mafuta anga kazorwa pahuku
vadi vadzosera tauro kune munin'ina wangu. Yes. Koira ku iri. First tower akaputa for the second chance. Indranai muri tsu. Mama katarisa munhu wani. Wakaonei. Iri akaputa first time. Ani Vunza wakaone. Ndakaona maizaremba wakuputa mama kechitune tauro wabva kuputa nejira rekutanga rekufuma chituna. First tower rakashandiswa second time. First time aputa nemfumo. Rekufuma akapiwa nani? Pamusoro. Mbuya garai pasi. Taurai rekufuma akarone akavhutira unateta kuti kwai uyu ndisahwira wangu angari sahwira wesmart vakuya kwabirai nyaya chaichaya tukugara toda zvinhu zvekutaura chokwadi zvakaitika ndokoti paite solution handizvo kana musakataura chokwadi handika hapaiti chii solution handizvo because mukati uyu asumuka ataura nenyaya yejira 1 uyu asumuka ataura nemachira 2 handizika uyu azozwa kuti ataura nemachira 2 akudzoka futi aiwa no pane nekutanga you see it's wrong ndosana taura kuti toda munhu 1 ari kuziva zvakaita sei zvakaitika asiri muri kuziva here ndimi makatorerwa here jira imi saka ramusimi hamuna chamunoziva garai pasi kana musimi makatorerwa jira ramutaura nezvaro gara pasi pamusoro pezvochangamire mabvunza mubvunzo wekuti pane relationship here between Zarimba nemi hamuna kupindura maipapa mukati hapana asi varikunzisahwira makabvutiwa jira mukati Zarimba kuti ndisahwira wangu handizvo saka ndisahwira wani iwe nyarara iwe hausi mudariba iwe nyarara hausi mudariba nyarara ndiye nemagenzi zvinomuziva I know zvada kuti vanozviziva saka chigara pasi hausi mudariba gara pasi hausi mudariba iwe gara pasi aiwa iwe inzwa kashamani inzwa you can't tell me anything panapa because hauoni ba iwe ende zvakaitika hapana chaukaona ba saka what do you want to witness here choda witness panapa zvakaoneka nevanhu vari kuona chii iwo hauoni handiti saka choda kuwitnessa panapa chaukaona chii unoda kutipedzera nguva panapa uda kuwitnessa chii iwewe you are blind chaukaona chii iwewe hapana you don't want there's some sort of gangsterism here I don't like it magenesi enyu ndeyekupi ndeyeuko not in this court mukoti munotoda kuona nyaya togadzisa nyaya yakaitika not for you to come here you are blind and you want to come and witness kuti wakaona chii what did you see zvino zvatonipa a picture very different zvese zvamutotaura panapa zvakutonipa a very different picture how can you bring a person ari blind kuti aite witness yechinhu chinotoda maziso how can you bring a blind person kuti aite witness kune chinotoda maziso no don't like this musawengana kusvika this level kana makawengana makadii makawengana musashandisa dare ende musada kuyakwana kushandisa dare rino iri pedzerane murumba kwenyu itai zveikupa kwenyuko zveruwengo zvenitoperera kupi ikoko kwenyu not here toda kugadzisa nyaya uyu musikana akatora chii mati akakuvhutirai no musavhunduke henyu ba zvinoitika imi mutaurai zvamunodii zvamunoziva handiti kana makavhutirwa makaita sei makavhutirwa handiti mavhutirwa jira abvutiaiteizira ndobvaita sei ndakatomira kuda tichione kuti kwabhati mvasazi jira muchakandobata rakudokuenda madini kuenda kosunuriswe jira pane wasunga ndikati chochuwa ndanga richakandosungwa mubva ndaende pana sekuru akanga akasunga jira ndobva ndakandobata wakauya kunditorere jira riya ndakandoribata atore jira rikati hamusi kuonere kuti mafuta manyanye kuwanza akazare kumeso kwake musikana anga ichide zvosimati jira riya kubva anditorera kubva aende kopukuta ndiro jira riya anhu ari kundoona ndakabva tandoribatawo handizvo chii chakandiitika vaita sei abva kupukuta mafuta
akatopukute mafuta apedza kupukute mafuta yako bva ndidzokesere jira riya haana kuenda naro asi kuenda naro ndobva apukuta futi haana kuenda naro asi kuenda naro amene ujara akazotora rechipiri asi rangu roka ndidzosa imimi interpretation that's what I want to know kuti interpretation yezvakaitwa izvozvo ndeye kuti chikudii so that is the way forward munhu apukutwa mamadzoserwa handiti uya rundisahwira wangu handizo saka apukuta wabva kudzoserai saka imimi ini ndoda kuti munditaure imimi zvamuri kuti zvamakafungira handizo kuti zvaitwa izvi takafungira kuti zvine chirevo chakati handizo then tobva tachibatirana kuti chirevo ichocho ndizvo here kana kuti chi kana kuti handizvo ndizvo ndikuda chetu kana muti kana kuti makafamba here mukanzwa kuti machira akapukutwa emugadzosirwa akaita anga ine chirevo chakati izwa embuyaka munhu akafa 6 mirai akafa 6 June 2023 izvozvo is more than a year after incident yaitika ndizvoka is more than a year incident yaitika chandoda kuti munditaurire inini ndechekuti ndoda kuti ndinzwe kuti muri kuti imimi kumba kwakunetsa because mufi ari kuti pandakapukutwa nazarimba akandita zvakati kana zvakadai zviripo here hamuna uchironga muzve badzoka monyatsoronga ndamauchirongere chiro chenyu because izwai handikuti ndikuomesera unzwa because kuuya kwenyu kwamaita kudarika it means kuti pane dambudziko ndosaka tiri kuti dambudziko iro ritaure kuti dambudziko raapo nderakati handi iyo zvakava kuti right nauka orit ndimi wenyu orit solution yandingapa kudambudziko uri iwe mambo solution yandingapa kuti mangu yako nditaura kuti yakapukuta handiti ini ndokwanisa kuti right I can rebuke you next time usasongwariseba kana usvika panoona kuita zvinhu zvani zvavo siya waite zvinhu zvani zvavo saka ndikuti ini ndisati ndataura izvozvo kwaari handiti imi munofanira kunditaura kana maane zvineswa zvamo mumusha because of that handika mataura toda kuendesa yapo matobatsirwa ndizvo ndikuda ini ambuya imimi munonzani zviyambo inini imwero ndomutomba pamusoro yemambo wangu yes ini noitwa mebhosauramba ndiri murora mebhosauramba uri murume wasauramba uri mukadzi wavani ndiri mukunda sauramba uri mukunda sauramba uri hanzvadzi yasauramba anogara opposite pamhipe road ainetsana namangwere No, I'm trying to link something. Pana sauramba akauya panapa ainetsana namangwere nenyaya yemunda tikabva pauya papaterera apa patadzika first cave second cave mangwere ari apa nezvigeni zvenguru apa neuyu ende mangwere iyeye okay alright asazviziva kuti ndiri kumuziva handikataurai ini ndiri kumurotanga payakatangira papi pakatangira problem yakataura ndizvo isusu tatiri pabody view dai paroitwa body view yatete takatarisa dai sisa wakabva waenda pabody view pai awabva watorerwa jira ina ndakangomira dai chimbotarisa ndatarisana nemurume wangu ndakamira namainini pasaidi dai ndozvina zvinoitwa nasisa ari kupukuta aita chani apa izvo vari kupukuta kudaro watumwa ndiya zvinoitika apa zvikasireka ndibvunze mama patabvunza mama wakati ini anopomupa gwani saka ipopapo wakatora jira kaseka wapukuta wapedza kupukuta jira rewakazama udorisama kekutanga vararamba upinza kechipiri warizama kuripinza vararamba waita mastepi 1 2 3 wadzoka ndobva zosvika bvazorita sei waripinza pai
pachesti pateta ndo patakachiti imi tanyarara apa musinobvunza muchembere uri papi imi mati rapinda uyo ati akada kurisa mumva raramba kupinda uyu mirai apedza kudaro ndobva aridzorera kuna mai avo ndizvoka saka imi muruti rakapinda rapinda mumva razobva seya rakazobva ngoya kuti rizodzoke nemurume wangu namainini tichitobvunza kuti jira maisa kupi noti sitakwana vachidairisa kuti vakazodzosera kune awa maibvunza jira maisa kupi mama wana rinopinda sitakwana vachidairisa alright ndobva ati chii pamakati iwona wakati asidakumbira mama wanyu kuti ndipukute chii hamusati usari nyaya authority ndikutira nenyaya kuti makaenda mamutera aita 1 2 3 step vamamutera kuti jira riripi aibva ati chii akatazi ini ndatumwa nani hamusipindwa ndati makabvunza kauti ndanga makaenda kubvunza kuti jira ririperi akati riripi iwona wakandoti ndatumwa makati imimi muruta nemurume wenyu makatera handitika kovhunza jira maona jira rikuiswa pai umu handizoenda matera kuti jira raiswa umu pamaenda kumubvunza ndobva ati chii ndopakaenda kuna teta mother zvamuda zvavane kuti unonzi mai uripi kwakuti une juzi regreen ndozvamuruda pindurai ambuya imi masumuka muruzwa masumuka imi mukati nemurume wenyu because action mirai action yenyu mimi witness yeaction yenyu murume wenyu namainini muruzwa hamunombuta kuti makaenda namainini wataura kuti after apuputa akadzosa akabva andipa jira tikazobvunza kuti jira makaisepi wakati jira takabva tazorisa mukofini handizvere imi muruti jira rakaiswa papi apo ndopatikubva aiwa imi mbuya izwai ndakuti ndipei munhu 1 ari uyasa kuziya zvakadii zvakaitika asi izvo mhavangani 4 hapana ende muri 4 ari uyasa kuti vazvinhu zviri straight hapana because imi muruti makateera munhu aita 4 steps nemurume wani wenyu kubva manomubvunza kuti jira waisepi ndipo tabvunza katikati kana mabvunza mubvunzo kuti jira vakaisepi akapa anza yekuti chii ndobva madii imi mbuya ndati mbuya nemurume wenyu makasumuka muchiteera jira handizvo masvika munhu wemuruti ane jira handika mumamati jira waisepi handika munodai muruti taura takabva tamubata handiti tobva tadzoka naye handiti saka natete avo wakazosangana kupya apa tinozopaona ba pekuti tete wakazobatana papi kuti wazomdzosere kuti jira nekuti wakamuona isisu ndozoti mugana wari kuchema ndiko neconfusion mbuya hamukanita kuti mamuine confusion nekuchema simakwanisa kuona jira riri kupinda takaona zvidose takawatera musataure nyaya kuti takaonazvo aiwa makaona hatisi kuramba muruzvaitwa toda kutsvaga kuti chinhu ichi effect yacho ngei ndosiri kutsvaga muruzwa ndosaka kuti chinhu chiripo icho chaicho tiri kuda statement yakanaka handiti yekuti tikwanise kubvunza uyu handiti zvatoda kumubvunza but hatikwanisi kumubvunza manje kana imi mukati uyu anosumuka kutaura izvi uyu anosumuka kutaura pamusoro ndinotaura hangu handisi kutsvaga hangu kuti kana ivo wakawengana kumba kwavo handizvizivi ndezvekumba kwavo ipapo mupurisa wanga watuma wakauya komirira kuigwa kwateto wakatofona kune hanzvadzi dzacho uyu sekuru zanai nasekuru uyo rozani shepard uyai muone zvaita hanzvadzi yenyu panapa wakagadzikwa sezvamakatakaita kudai panapa vanhu vangu vakagara ivo wakagadzikwa pasisongo vanhu vese takagara uko arume akagara uko akabvunzwa ndiwo ana aoni naye ana shumbaya kuzi imimi tete mazvitira chii akangoramba akatsikitsira hana anza yakadai saka alright iyi kai imimi chinitaurirai mamuda kuti zvozwi isisu chatatinofunza ngechekuti jira racho zvakaitirwa chinangwa chekuti mauya kwandiri
inini handina kubata jira. Ndosaka ndikubvunza imimi kuti imimi ndiye mune jira rakaba ndiye mune mutumbi wakabatwa, ndimi mune munhu akaputwa. Inini kwandiri inini muri kuda kuti ndikubatsirei nechii? Ndoda ndidii? Monditaura kuti mambo tatoda kuti tidai. Taide kundozwa kuti zvaipiei. Anotidaira bai. Hazudaira. Hazikudaira. Akafutwa nekuti anga ine mafuta anga akawanda kumeso. It's okay. Sumuka yoyo zari. Titagare basi. Mira chipame. Taura social office. Takaenda kusocial office. Ndikutotaura ndikutonyoresawo zvinhamba dzevana vangu. Kasi ndinoda akufanira kunyorwa muofe yaimomo nekuti iwewe wakandicherudza. Saka maona kumufikisa nekuti pakabatadza wirirana panyaya Sunga. Iyo nyaya iri kutaurwa. Wakapukuta munhu mutumbi usiri wemhuri yako, usiri werudzi rwako, usina ushamwari newe, usina kukama newe. Titaurire wakanga waenda sei ipapo, wakazviitirei? Pamusoro changamira mazvita. Inini ndakamwana iyeye Eliza. Uyo wanga ari mumako mangu makore 17 years. Ndini ndakagara naye nditori nemari yekuhospital, mari yekukliniki, mari yekubhonda ndini. Ndakapedzesera kupa mwana uyu mari achibva kubhonda inozikanwa ngevanhu vakawanda nekuti takaita yekutora muhomwe yemubhuku mwanyatsanza. Sabhuku nyatsanza Maxwell ndiye akakumbira mari kuna Masinga yekuti tiendese Eliza kurwara, anga ari mukuru wese weZanu PF. Pamataura kuti paMangwere ndipo chaipo musikana uyu waigara pakona paMangwere. Mwana iyeyo. Saka musikana uyu ndasvika tazozwa kuti musikana washaika. Ndini ndine mari yemwana yokuendesa kuhospital. Munhu wese unozviziva. Ndini ndine sadza rekuti Magwere akaipedzisira kuhiwa mumba imomo ndini. Saka zvadaro tazwa kuti musikana washaika ndakaenda kurufo. Chekutanga chandakatanga kurufo ndakapinda ndabata maoko vatabuda vatagara iri panze. Ndakapiwa masosi 2 akanzi iringerako iringera mairavu. Saka ndakaramba ndakabata masosi ari mangani ari 2 hatina udya. Ndobva kwazouya umwe mwana akati madya ere sadza. Ndikati handizouya sadza kazunzai masosi eyi. Vandatora masosi ava ndapa musikana zvikanzi ndakumurira nerimwe sadza. Ndobva mwana waya inini hazvisina kupinda mufungwa mani mangu ndiri kutoti ndirudini ndiri kufara. Vandatora masosi aya vandapewa sadza reya ndakandotora musuwa wani vandatimba vandaisa pasi. Iri azimairabvu handina kuzovapa. Pakazi body view tasumuka taenda ku body view. Wewe Davs handiti unenge akamira kumberi. Vanzi mafuta akanyanya mama. Ndibva ndataura na mai apa. Ndikati mai zvanzi mafuta emwana akadini akanyanya kumeso. Zvikanzi toita sei? Zvikanzi takupukuta. Ndikati kazi zvakanaka. Ava ndobva vasunhura jira ndobva vandi pakachite pukutirani. Ndiruta inini handisi munhu nonyepa. Ndobva ndapukuta ndobva ndadzosera jira. Obva vaisa munyi mubhokisi. Ndobva ndaenda komira naDavid Chidawanyika. Tiri 2. Ndiye David ndakamira naye pakauya mukomana waKistu Laki. Inini naLaki muupenyu wese kubvira memba ndichaji takawira memba ndichaji Nyerenda hatiwirirani nekuti ye opposition ndiri ZANU PF. Hatina umbowirirana. Ndobva uya vandibata. Ndobva uya andibata. Mira. Ndutaura chokwadi. David Chidawanyika uri kwe. Ngauya mira. Iva.
tiri tobhuya hedu takagara tiri tuna Devi uyo ndopakauya kuti iwewe waisaji watora jira rehanzvadzi yako ndikati handisi kutora jira rehanzvadzi yako gazi watora jira rehanzvadzi yako ndikati handisi kutora Eliza yanga iti shamwari yangu anga ari munun'una wangu mwana wangu inini zvakanaka pataenda kumakuwa tasvika kumakuwa ikweyeyo taakudzokera vakomana vakanditeera ndatorwa mumoti ndakwira motikari yekwa Manyawu akati munhu wemuruti matora jira uyu munhu uyu Eliza anga achirwara ende Eliza zvanga achirwara uyu mukadzi uyu ndiye akabatsira Eliza mazvizwa zvakanaka zvikadaro kusvika nyaya wakazodaidza hanzvadzi yangu Zanoyi naShepard ndobva abvunza kuti jira raenda kupi zvemuruti muruda jira renyu jira riri kupi wakapindura nawo kuti jira tadzokesa mubhokisi zvikazi yanga iri chinangwa chei ndikati inini pandakakwanisa kupindura basi ndakamutaura kuti ndiri home based care ende haifanirwa kundisunga kuti ndaita chinhu chakashata ndoyo kwaDavs sabhuku wangu handina mhosva naye ishe haazvizivi saka inini pamuri ndaita mhosva nepapi ndiri kuda $40 dzangu ndizvo zvavari kuda kuramba ne$40 dzangu dzandakabhadhara ndakamupa $40 Devi uya Devi uri kunziwo pakaitika zvinhu wanga wakamira namai yavo muri 2 pakazoya kovhunzwa zvaibvunzwa iwe wakanga uripo iwe uri chawakaona here kana kuti hauna kana chaukazwa pamusoro ichangambiri rufuru rwakaitika nderehanzvadzi yangu saka paboard viewing takapinda shuwa tikaona asi chandingangozive panyaya ndakanunudza mai awada urohwa nezvinhu zvanga waita zvekupukuta mufi ndikati aiwa kurohwa kupedzi nyaya dai mataurirana zvekuzomira zvakuita izvi haano ndandisinaeba asi pandakamira ndipeti musamurohweba apukuta munhu maya Alright, it's okay. Saka iyi ndaizwa nyaya. Zvimwe zvacho manje zvazonge zvakupinda mukati. Ini ndarine manje nditambi ikoko. Kana zve politics. Ini ndandipindi munyaya dzepolitics. Saka ma difference enyu kuchi ku politics haafaniri kuya kudare kupi kuno. Ma difference epolitics anoperera ku political chi ground. Mupedza kupi ikoko. Ini ndodhira nenyaya dzauya papi pano. Saka nyaya kana yauya panapo andizvo ini ndakuchida kuti ndichizwe kwamuri imimi semhuri kuti nezvakaitwa naZarimba manga muchiti kudii. Ndasiya papa welfare. Vari ndo vari kutouya ndatambura ndiri ikoko kutambura chaiko kokuzi munhu atambura ndatambudzika changamira. Aiwa ndati wasikana wana baba wari kwira wana baba ndati sumukai wana baba ndimo wana baba imi handisi ndiri kuda kuti izvo zvataurwa izvo zvakaitika nechii ndabvunza mubvunzo wamusina kundipindura kuti zvakaitika imi mune here zvinhu zvamakusangana nazvo zviri linked kunyaya iyi 1 kana kuti 2 zvakaitwa zvakadii zvakashata because zvakaitwa kuti chii authority yechi yemhuri izvo zvakaitwa zvakadaro imi mese mhuri manga mafunga kuti yes inini zvangu zvachikwa ndakazvadzwa nezvakaita amaya akashayika yanzvadzi yangu inoniteedzera asi nezvandakaona zvakaitika zvacho ndichishedzera kuti munhu aputa munhu uyu aputa munhu ane jira nandatoona atorina rujira zveshuwa zvakatotora kuna inini inonzi Moses Jona saka zvadaro ini zvichikumbira nekuti
wakazviitire chikupukuta hanzvadzi yangu. Izwai bambo. Ndiri kuti inini munonzwa bambo. Ndakubvunzai mubvunzo. Handika. Wekuti imimi ane hanzvadzi dzakapukutwa ndiani? Ndimi. Handika. Saka maamuri kuti todii. Todani mundipe way forward because inini alright. Munoda nditi chii? Ini vana baba vangu kuti no. Ikangero nyaya yakaita munhu anofanira kuti ngange chiripiso nezvakaita. Right. Ana mamuda kuti ndosandikutaura ka kuti mamuda kuripwa nei. Mambo ngazoti yaitwe henzi yakadai. Ndakuswa maoko meni. Ndikukupai, munozwa? Ndikukupai mukana wekuti mutaure zvamurudi. Asakambotonga nyaya. Sununguka iyo ndinosunga kumbe pamberi penyu. Ndinozvanya kuti nyaya iyi munhu angaripe zvakadai yakati. Ndisati ngasima kumbe kuti muzwa. Izwai bambuka. Izwai bambuka. Chinhu chekupukutwa kwemunhu ari mubhokisi handiti. Dai kuri kunzi chinhu chakaitwa zviri secret. Handiti. Dai chinhu chakaitwa zviri secret. Handiti. Chaiti pane nyaya ichi hombe. Handiti. But now that chinhu chakatoitwa body viewing, munhu wese ari kudini? Ari kuona. Munhu wese aripo achidi achiona. Handiti. Apedza kuita izvozvo zvaakaita. Handiti. Motambira futi jira ripi? Mirai. Motambira futi chi jira iroro. Andika kunorasa ndimi makaita sei futi makanorasa ndimi futi ka ndikuvunza ndimi ene makanorasa futi jira akaisa mbox ndiani saka muri kurambiri izwai mbuya izwai mbuya tiri kuti isu besides kuti shamwari nechi zvaakaita isouth african handizvo hazvisiri traditional kuti tradition yedu vanhu vatema hazvidi hazviitwi akamura ndotaura ndosandotaura musikana kuti zvavakaita ka zvakashata whether waiwirirana nechi nemusikana iyoyo kana kuti wanga usikawirirani naye the first thing chawaifanira kuita usati wamupukuta waifanira kunga wakakumbira authority kubva kuchi izwai it's okay hanga ndikutaura tiri kutaura nenyaya yeprocedure handiti yekuti zvaifanira kuitwa neich handiti asi pane zvisina kudii futi zvisina kuitwa because inini kuziva kwandoita chiwanu makatochinonokera waindoti chiwanu makachinonokera maifanira kunge makati uyu pakapukuta jira achipukuta handiti achitopedza handiti matora jira iroro maifanira kubva matomisa urongwa hwekutoti munhu aende kumakuwa ndikutaura ichiwanhu maifanira kubva matodini makatomisa process yekuti kana covid ndakatovharwa tobva tatovharwa mobva matobuda sabhuku muri neuyu movha manotaurirwa kuti pane zvaitwa pane here evil intention kana kuti hapadi hapana kana paine evil intention handiti yobva yogadziriswa sei munhu asati abuda pai asati abuda pamba guo zvamakaitaka ko munoziva sei kuti pakapukuta mafuta aya pakapukuta mafuta aya wobva apukuta maoko ake wobva kudzosera jira munoziva sei aiwa ndosaka ndiri kutaurai kuti what you are supposed to do kuti uyu mhosva nayo yekuti akaita zvisingadii zvisingaitwi handiti anofanirwa uyu kukumbira chi ruregerero kumhuri yani yenyu because whether kana inga iri shamwari yake kana kuti chi asi kana munhu afa haasiri shamwari yako
titeza nditi munhu kana afa yenyu because whether kana inga iri shamwari yake kana kuti asi kana munhu afa haasiri shamwari yako titeza nditi munhu kana afa haisiri chii shamwari yako titeza nditi saka tikuti uyu anofanira kukumbira ruregerero handiti asi chandani kuda chitisiyo ndechekuti this is a very new case handisati zvamboya kudare muno zvekuti munhu kana apukuta munhu mutongo wake chii ndosaka ndandi kuti imimi mamuri kufunga kuti nezvakaitwa mamuri kuti muri kudei semuripo so that tochibatsirana kuti izvi zvinoita izvo zvidi yes taureba nyaya yekudzimbabwe kuda kutsvake kubatsirwa kana chinhu chikanga chauri kupata kwacho pa nongoisi kunemi wakuru ndimugona kutibatsira maonera mazvita kuti zvinhu zvikati asi zvakamboitwa izvo zvati kukatikamadzaiwo sekukatikamadza patakaitwa isu ndosa chiregai chikutaurei zvekuita zvekutanga zvamafanira kutanga kuita zvekutanga ka endai mumbonobvunze kuti zvakaitwa zviri proper nyangwe ndikakupai judgment asi zvakaitwa zviine zvazviri kuita kuseri hapana zvondaita muruzwa zvandikutaura ndiri kuti zvakaitwa handiti hazvaifanira kuita sei kuitwa handiti saka nyangwe tikamutibhadhara mbudzi mbiri handiti hazvina zvazvinobatsira because kana kuine zvakaitika kuseri hamusi kuzviziva handizvo saka chiri kudiwa izvi ndechekuti endai mobvunze kuseri kuti pane zvakaitwa pane here chakashata kana kuti hapadi hapana kana paine zvanzi zvapo tini muchiziva kuti zvinogadziswa sei mutitaure then tobatsira because right now handitoda kunyeperai munokwanisa kuzanyanga ng'ombe kana 5 idzo asi inokudzokererai futi semhuri kuti makatambira mbudzi asi aiwa makatambira mbudzi dzekuripa kuti ndakatorwa mafuta kuchii handiti asi mafuta angu kwaakaenda makaenda here nezvandiri kuitwa moti poindi yangu maizwa kuti uyu auya abvuma zveshanu mafuta akadini akatora handiti asi chiri important hakusi kudzosera jira kwakaita chiri important ndechekuti pazvakaitika zvakazoitika afterwards hapana here chinozokusungai semhuri saka ndozvanuti endai mobvunze endai mozwe mukaenda wairi watatu mobvunza yes yes izwa iwewe Nazarima izwa kani izwa hatitoda kuisa zveukama baba ravo muruzwa kana tiri mudare muno mutoda kutaisa nyaya izichito hatitaisi ukama bati ndosaka ndati kana yako iwewe Nazarimba iine chekuita Nazarimba muri 2 pawana wanyamunhu muri wangani muri 2 munouya kuseri kuna nasekuru kuseri uko nana mbuya nana tete motaura nyaya yenyu kuseri mobatsirwa ndona sekuru uko kuti imimi wana wanyamunhu muite sei muwirirana handikwanisi kutonga nyaya yako iwewe Nazarimba pamberi pechi pe1 mazwi ako ariko alright as let's just hold mazwi ako hasi kuti dare rine riparaka unoona zvinoita madzitete zvanoita zvavanobata zvakafanana nezvaakaita zvinoya kudzokera kubata kuna vana vangu nyaya iyi yakaitika zveshuwa kuti hanzvadzi yangu zotunurwe vanhu vese vakatenderedza ndakadaidzwa ine nemunhu wangu naShepherd tiri 2 ndikaziuyaone zvaita hanzvadzi yangu ndevichida wanyika reverend yangu aripo papaina vanhu vakuru superintendent wepapareni yatiko wewe papaina vanhu vakawanda ndibva ndamubvunza ndikatete
ishuwa here ndozvamaita aibva abvuma wakabvuma dai kuri kuzi inini ndakada kutsikira hanzvadzi yangu kuti imimi zvomuri kuita bro because blood is thicker than water dai ndakada kuti hanzvadzi yangu mamutsikira sei kuti muri musungira mhosva yaasina kuita papana ndaitobva ndatotsikirwa futi ipapo asi inini ndakatobvunza tete ndakati tete zvomaita izvi mazviitirei zvirasekuru sorry ndakanganisa angaina bhuru wake mairapo mudzibva mira stop it ndozvandataura zvese kuti nyaya dzenyu muri tuka ndedzekumba dzoda kuseri apa tinodhira nenyaya yechi irapo right arume ngatidaiso wana uyu anzari wakomana endai kuchi endai muite zvindadii ndatokumbira kana sekurukosanjera dai kuri zapindira nyaya dai sekurukosanjera apindira panyaya une dendere mushonga mukadzi watipedza uyo ndosanopara imwe ndosaka nda kuti nyarara paya ndosaka ndati chasei ndosaka ndati chasei ndosaka ndati chi right chi imimi yekuenda kwamkosanjera haisi it's not my bed it's your choice mkosanjera ripo kana muda kutoenda kwanda mkosanjera mamatongosumuka mkosanjera ra mamatongopedza asi kana masvika ukau hamusi kunobvunza zvinhu zvekanyatsanza ndozvandikutaura kuti imi kana muda kuita zvandakutaura chiendai mugadzise kuti muone zvinhu zvazvina here pazvakasvipisa mushamani chete vaizarimba mama wachiri kurwara wakatigira nzvimbo yemushonga ranga rimupepa reshuga wakati wagezesei mwacho wakawagezesa iwo wega mbune mama wachirwara nekuhospital wakati paimwe akaisa muchigubhu tongaenda mwira muhospital saka nyaya yenyu chaiyo saka nyaya yenyu bibi zvejira zvorume yako tinyepera nyaya yenyu hakuchitaura nyaya yenyu kuti mai wenyu akaurawa nyaya yenyu yekuti mai wenyu yakauraiwa Mansoro mam. Urai chienda iwe. Handizvo zvatuti atanga. Vana vanongorwadziwa mune mombe. Uyu ataura. Uyu pane nyaya achiyakotiri futi. Muri kunongedza munhu. Hatinongedza munhu. Muri kunongedza munhu. Tiri pano kuti haimutsi. Nyaya yedu ndeyejira. Zvakunongedza munhu. Uyu ataura mwana kuti mai vake mishonga yakatorwa mai vake vana vangu rwara goda yakapona dai yakapona maibhadhara mari kana zuva rimwe kusvika dai yakapona mamuchazoya kutenda zari ora itsoke chenda yuko ora next case chenda yuko